Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nekudawo kwenhamo mukoma, panguva iyo pandakazosangana nomumwe mukadzi uyo akandiudza kuti iye ainge achikwanisa kundibatsira kundipa mari. Akanditi iye anokwanisa kundipa mari yakawanda, akabva anditi nekuda kwerunako rwangu ndaikwanisa kuti ndinge ndichizoshandisa runako rwangu kuti ndinge ndichizoita mari. Ndakabva ndazobvuma paya. Saka mukadzi uyu akabva azondiudza kuti iye ainge achiita zvemanjuzu, akabva ati neniwo ndainge ndiine manjuzu awo ainge ari pandiri. Akabva ati ainge achida kuzonditora kuti tinge tichizoenda kumadziva anoyera. Mukoma, I was so desperate. Ndikabva ndati zvakangofanana izvi, ndikufanira kuti ndinge ndichingoenda naye mukadzi uyu, because ndainge ndava kudawo kuti ndinge ndichiraramawo kasoft life seka ndainge ndakaona vamwe vasikana avo vaakaintroducer kwavari achiti ava ndakavabatsira. Saka nemukadzi uya takabva tazoenda manje kune rimwe dziva, akabva anditi dziva iri rinoyera. Saka akabva azoti inini ndinge ndichipinda mumvura. Mukoma, ndakati ndichingonopinda mumvura kudai, then ndikabva ndazoona chimwe chamupupuri ichi, it just came out of nowhere. Then ndakati ndakamira paya ndopa ndakabva ndazoona chimwe chipuka chairatidza kuti chainge chirimo mumvura imomo. Then iye akabva azotanga kuzodeketerera. Akati achideketerera kudaro ndopa ndakabva ndazongokaruka ndakabvutwa nacho chipuka chaicha ndokubva chazotanga kuenda neni pasi pemvura. Ndakaendeswa pasi pemvura kondainge ndisingatombozivi kutoti pasi pemvura patori neimwe nyika itoripo. Nyika iyi yakatosiyana nenyika iyo yatiri kurarama tiri mairi pari zvino. Munozviziva here kuti nyika iyi yatiri kurarama tiri mairi, it is not like the way that we were taught in geo kuchikoro tichiudzwa kuti the world is like this. Nyika iyi iyo it is like a machine, and itori nemamwe mapathways andakaona, mapathways ekuti mastars awa atori nenzira dzekutoti akatodesignwa kuti star yakati inofamba nenzira dzakati, uye zvekare kunyange zuva iri ratinoona rinoti kana rikanyura rinobva raenda kune imwe nzvimbo. Uye zvekare takati tavapo pasi pemvura ipapo, like in that kingdom yemarine spirits, ndakabva ndatoona kutoti kune rimwe zuva. Saka iri zuva iri ratinoona rinoti richinyura, then uko kunenge kuine rimwe zuva zvekare rinenge rava kutanga kufamba richiita kuti ringe richizonobuda zvekare muno munyika yevapenyu. Zvinhu zvacho mukoma zvinoti netsei zvekuti kana ukaramba wava kungotanga kungofunga nezvazvo uchida kuzama kuti unge uchiudza munhu asina kumbogara akazviona zvinhu izvi zvemweya, anokwanisa kutofungidzira kutoti maybe wava kutopenga. Ndakati ndasvika kuya mukoma, ndaiti ndichitarisa kudai ndaita kuona kuti I was surrounded by other beings that were very beautiful. Ndakazoti ndiriko kuya ndopa ndakabva ndazosangana neimwe ngerozi dziya dzavanoti mafallen angels. His beauty, ngerozi iyoyo yainge yakanaka apa iri tema very handsome. Zvino yakazoti yatanga kutaura neni, handizivi kuti ndingadescribe voice racho kuti voice racho raisaunda sei, but I can say kuti maybe it was someone anogona kuridza piano, achinyatsokuridza piano with a nice melody. And ndakati ndakateerera ngirozi iyi ichitaura neni, the more that it spoke with me, the more that I realized kuti I was unable to resist his words. Saka ngirozi iyi yakabva yazondiudza kuti if I was going to pledge my loyalty to him and to accept the gift, then he was going to give me wealth, uye zvekare ndainge ndichazowedzerwa runako rwangu. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichazopiwa masimba ekuti kana ndikangotaura nemunhurume akangonditarisa chete, then munhu iye anobva atotanga kutonzwa kutoda kutoti dai asangana neni pabonde. Saka ndakabva ndazowedzerwa runako rwangu, ndikabva ndazonzi kubva ipapo ndinenge ndava a weapon of the devil. And ndikabva ndazonzi basa rangu chete ndere kungotageta avo vanozviti vana papa, vanozviti maprophets, vana men of God. Saka ndakabva ndazonzi ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichidzoka zvekare kunyika yevapenyu. Ndokubva ndazodzoka, but pandakadzoka manje ndainge ndisisiri uya that innocent girl uyo ainge achingoitawo zvekungodeitawo mbinga dzedze
dzekungodaro nekuda kwekuti I was beautiful. Now manje ndainge ndava a Marine Kingdom agent. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiti kana ndikafila kuti pachechi pakati pane vamwe pastor ivavo vanoratidza kuti vane simba, because vanhu vandino data inini mapastor, maprofets, vavhangeri, especially vavhangeri vaya vanongofamba ivavo ndo vari very dangerous kwatiri, because vanongofamba uye zvekare sometimes vanotofamba vangori vega, saka vanenge vachingoparidzira vanhu mudzimba. Ivavo ndo vandinowanzokunyanyisa kutageta. Saka ndinoti kana ndavatageta kudaro then ndinobva ndazotanga kudanana navo. Saka mukuzonodanana paya ndinobva ndazoti tikufanira kuti tinge tichimbotora video kana tiri kulodge kana kuhotel, ndobva ndati dia ngatimbotora video tichiitana. Saka patinotora video reyaria then ndinobva ndangoita sekunge ndatongodelita zvangu. Saka ndinongoti kana tapedza kutora video reyaria ndisati ndaridelita ndinobva ndatokasika ndobva ndatoritumidzira mamwe maagents. Saka mamwe maagents avo atinoshandidzana nawo vamwe vacho majournalist, powerful majournalist, saka vane nguva yekuti vanozomirira nguva iyoyo. Like kana mukada kuona ava vana men of God kazhinji kumagumo kwazvo pavanozonzi vava exposed hunge kwazobuda like manudu mavideos avanenge vakatora nemagirlfriends avo. Saka inini I am part of that mission yekuzonyadzisa maprophets nemapastors awa, uye zvekare tinoshandisa information iyoyo. Let's say kana munhu kana atori a man of God paya, kana achatanga his own ministry, kana ndikakasika kudanana naye ndikamutora manudes uye zvekare tikatora namavideos tichiita bonde, then tikachengeta that information, chechi yake painenge ichikura, then we remind him kuti iye munhu uyu ndo zvaari izvi, saka anofanira kuti ange achiteerera isusu. Saka ndo paya pamunobva mazoona kuti munhu anototanga atori right, but nekufamba kwenguva manje anobva azotanga kungotsvaka mari achingoparidza vhangeri rekungoti vanhu vange vachimupa mari. Saka ndiyo mission yangu iyi on earth mukoma. Ndodawo kuti ndige ndichingoreurura kuti izvi ndo zvandinoita pari zvino hangu ndiri based muno muSouth Africa. The reason as to why I am based muno muSouth Africa, it is because South Africa, it is the highest vacation spot for most of the pastors. Ndokusaka ndiri based muno muSouth Africa ndichiramba ndichingoenderera mberi nebasa rangu iro randinoita. Saka ndodawo kungoti Mwari vange vachindiregerera, but runako rwangu ndo rwakakonzeresa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangoma hanzi vana papa vazhinji pavanotanga maministries avo vanenge vatori necalling. Hey, hanzi ndinokwanisa kutokudomerai mazita maprophets akatotanga vaine calling, but nekuda kwekuti ndakazova data then everything just changed, and tinenge titori neinformation yatinenge tiinayo. Zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ndine makore 63 years ekuberekwa. Mukoma nashe ndine imwe nyaya yangu iyo yandiinayo yandangoti ndinge ndichuya nayo panapa, because ndinotonzwa munyama dzangu kuti ndinoita sekunge ndava pedyo nekufa, uye zvekare shamwari yangu uyo wandakauraya by mistake ari kungoramba achingouya kwandiri, and each and every time ndinoti kana ndava kuda kunorara anobva auya kwandiri obva andimutsa zvekuti ndinoita usiku hwose achingondishungurudza. Apa ndichinzwa kuti ndaneta, miviri yangu yaneta, ndakura ine mukoma nashe, but iye manje haandipi zororo. Inini naye tairi vanhu vekuti we were very close to each other, taienda kunovhima uye zvekare tichienda kunofudza mombe tiri tose, but pane zvakazongoitikawo izvo zvakatongoitikawo by mistake. Saka mukoma inini ndainge ndiine poison yangu iyo yandainge ndiinayo, saka poison iyi sometimes ndo yandaitoshandisa kutoenda kunoredza nayo hove, uye zvekare sometimes ndo yandaitoshandisa sometimes kutobata even mbeva, because ndainge ndiri munhu uya wekuti ndaida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichingoitika faster. Saka zvakazoitika mukoma nashe ndezvekuti nerimwe zuva mukoma poison iyi ndainge ndatokanganwa kuti ndainge ndakamboiisa mune chimwe chibhodhoro. Saka nefriend yangu takatoti takatogara, then akabva azonditi ainge aine kumwe kwaainge achida kuti tinge tichizoenda tose, because kwainge kuine zvimwe zvivasikana izvo zvatainge tichida kuenda kunotaimira. Saka
akabva azoti shamwari ndisirowo kamvura apa ainge akatobata chibhodhoro. Saka handina kana kumbogara ndakatarisa kuti chibhodhoro icho chaainge akabata chainge chiri chibhodhoro chiya chandaiwanzokushandisa pose apo pandainge ndichimixa mishonga yangu. Saka ndakabva ndatongomupindura ndakatotarisa kusaidi. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kutofunga chibhebhi changu chiya icho chatainge izvo zvatainge tichida kuti tinge tichienda kunotaimira. Saka ndakabva ndatongomuti enda unochera mvura shamwari, ndokubva atopinda mukicheni paya akabva atochera mvura yake ndokubva atoisa muchigubhu. Saka iye nekuda kwekuti ainge aine nyota because tainge tabva mukudya chimukuyu, then ndokubva atombotanga anwa mvura but akanwa straight from chibhodhoro cheche chandaishandisa kumixa mishonga yangu. Saka by the time paakazobuda panze handina kana kumbozvicherechedzawo ini, ndokubva tafamba takazoti tati fambei akazoti achinodhudhudzira zvekare mvura achizonditi shamwari hausi kuda mvura here, ndichinogamuchira chigubhu chaiche. Ndo pandakabva ndazoona kuti no mufesi uyu atoita mistake. So pandakaona kuti mufesi wangu uyu ainge aita mistake yekunwa poison, ndo pandakabva ndazongotsauka zvangu ndichita sekunge ndainge ndichida kurasa mvura. Ndokubva azondimirira paya akandimirira mukoma. Kudzamara ndava kuona munhu abata dumbu achiratidza kuti ainge ava kunzwa mudumbu, naiyewo akabva azotsauka. That is the last time that I saw him achiri mupenyu. Inini ndakabva ndatongomhanya paya ndokubva ndadzokera kumba ndikabva ndatotanga kutoita tumabasa twangu. Then later on ndakabva ndazongonzwa yava mheremhere zvichinzi ainge awanikwa ari musango akafa. Saka vanhu vakatongoti iye akazviuraya, but chokwadi ndechekuti ndakatoona kutoti munhu aita mistake but ndikabva ndazotya because ndakangotanga kufunga kuti ko kana kuri kunzi ndikazosungwa ndokubva ndatoramba ndakanyarara. Saka nyaya iyi payakaitika mukoma ndainge ndichiri kuma 13 years. Handina kana umwe munhu wandakamboudza nyaya iyi, ndimi wekutotanga mukoma Nash vandiri kutoudzawo. Saka nyaya yazoitawo kuti ndinge ndichizouyawo panapa ndiri munhu wekuti ndashungurudzika because ndinogara ndichingoona chipoko chake. Anouya kwandiri achindiudza kuti ndikuda kuti unge uchienda kunoudza hama dzangu kuti iwewe ndiwe wakakonzeresa kuti ndinge ndichizofa, but inini manje ndinonzwa ndichitya kuti hazviite kuti ndinge ndichinoudza hama dzake kuti izvi ndo zvakaitika. Ndinotya mukoma Nash, ndiri kungozviudza kuti kufa kwacho dai hangu ndangofa ndangozorora, but iye anoti kana akauya kwandiri manje anobva atonditi handiti wava kushuvira rufu, manje rufu harusi kuzokushanyira nekuti inini ndiri kutobloka rufu. Unofanira kunge wakafa kudhara iwe, but ndini ndiri kutadzisa rufu kuti runge ruchiuya kuzokushanyira nekuti ndiri kuda kuti unge uchitanga wamboenda wanoudza hama dzangu kuti iwewe unozviziva zvakaitika. Hama dzangu izvezvizvi dzinongofungidzira kuti ndakazviuraya, saka uri kufanira kuti unge uchienda uchinoudza hama dzangu kuti handina kuzviuraya ini. Saka mukoma ndiyo confession yangu iyi ende handizivewo kuti ndoita sei, but inini fiye yandainge ndiinayo pandainge ndichiri mukomana wechidiki, nanhasi uno fiye yacho ndo yandiinayo. But iye anongoti tiri tose hausi kuzofa sahwira kusvika waenda uchinoudza hama dzangu zvose zvakaitika. Saka ndoda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti kana kuri kunzi kana ndikazowanawo zvivindi zvekuti ndinge ndichizonoudza hama dzake then handizosungwi here nekuda kwekuti zvinhu izvi pazvakaitika zvinhu izvi zvakatongoitikawo by mistake. Ndokudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo ipapo vachindipawo miono yavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomana zvakangoma hazvovedwe hanzi iwewe neni tiri tose kusvika kumagumo ende unofanira kuti unge uchiziva kuti no matter what hausi kuzofa kusvika wazoreurura. Apa hanzi nyama dzangu, ndinonzwa kuti nyama dzangu dzaneta, even though ndichinzwa kuti nyama dzangu dzaneta hanzi anongouya kwandiri. Vakatotaura zita rake vaminoti vanga vakanyora zita rake. Alright, hanzi shamwari yangu uyu ainzi Kuda, it is okay mukoma. Saka hanzi Kuda uyu anongoramba achingouya kwavari sekuru then anenge achingoti handisi kuzokuzorodza kusvika wataura chokwadi. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma kani zvakangoma hazvo vedwe. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa nevamwe admin vedu vekuchannel yedu iya yechirungu.
zvakangoma. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo pandakapinda muJoburg ndokubva ndazotangawo kudzidza pane imwe university muno muJoburg, then ndakabva ndazongotanga kupindawo peer pressure because ndainge ndichiwirirana nevamwe vasikana ava ivo maslay queen. Saka zvavanoita ndezvekuti vanotsvaka mbinga paFacebook, pamaInstagram nepamasocial media handles avo. Saka mazuva ekutanga ndaitozviudza kuti never, that can never be me, kuti ndinenge ndichidanana nembinga yandinenge ndichitoziva kuti inenge iine vasikana more than 10, but inini ndongoramba ndichidanana nayo mbinga iyoyo simply because ndinenge ndichida kupiwa mari, kuchengetewa and things like that. Saka I never pictured myself, but ndakazotanga kuona kuti the more yandairamba ndichingowirirana nemafriends angu, the more that I realized kuti inini ndainge ndava kuita sekunge I am nothing kwavari. Saka mukoma, there was this other day patakabuda ndobva tazotanga kutorana namapictures, but vakazoti voposta, they avoided posting those pictures that they had taken with me. Ndakaona kuti mafriends angu ainge ava kuita sekunge asingafariri kuwirirana neni, ndopa ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti neniwo ndinge ndichingojoina. Ndakangozviudza kuti just a little bit but ndikatoona kuti upenyu hwacho hwekuchengetwa nembinga hunonakidza. Saka ndakabva ndatanga kudanana nedzimwe mbinga dzakasiyana-siyana, but I suspect kuti imwe mbinga iyo yandakambodanana nayo yekuZim, murume iye ainge akaromba. Takangodanana for just a short period of time. Murume uyu ndikatonzwa zvitonzi ainge atoita accident paakaenda kuZim, but I think kuti munhu iyeye he was a ritualist. Zvadaro ndakabva ndazongoramba ndichingodanana nembinga dzakasiyana-siyana until the day I told myself kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvina kana maturo, because depression already ndainge ndagara ndatova munhu ainge ava depressed at all the times nekuda kwemamwe marequest, maweird request andainge ndichipiwa nembinga idzi, vamwe vachiti vainge vachida kusangana neni pabonde nekuSim 2. So the day that I told myself kuti izvi zvandiri kuita zvina maturo, that was when I was called by this other guy. Saka iye akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichiita bonde nembwa yake, and he got so angry at me akati ndinokuchengeta, ndinokubhadharira rent, everything, I have been doing it for you, saka urikufanira kuti unge uchirara nembwa yangu. I was left without a choice, ndokubva ndazongobvuma paya ndikabva ndazorara nembwa yake. But after that ndakabva ndazotanga kuita imwe depression yekuti ndaitombofunga kuti kuzviuraya kunenge kuri nani. Ndikabva ndazozviudza kuti it is far much better to let it go. Saka advice yangu kune vamwe vasikana kunze uko ndeyekuti please siyanai nazvo izvi zvekudhita mbinga, izvi zveuslay queen hazvitomborina kana maturo. You gain nothing out of it, but at the end of the day you will just lose yourself, you will lose your soul. Ndakangoti mbinga iya payakaramba kundibhadharira rent, saka mafriends avo andainge ndichifungidzira kuti mabest friends angu, pavakangoona kuti ndainge ndava kusada kufamba navo ndichienda navo kumapati, then they stopped being friends with me. Saka my advice to other girls out there, stop dating mbinga idzi nekuti dzingoripo pakukushandisai. There is no love there. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi mbinga yakanditi ndoda kuti unge uchirara nembwa yangu. Saka it was just a short narration yeconfession yake mwanasikana uyu. Hanzi imbwa yacho yakati iri pamusoro pangu ichirara neni, ndo pandakabva ndazoona kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvina kana maturo.